Did you know a day without the Lord is a day that is wasted? Welcome to Mandara Online Worship Platform. We are just here to tell you that during the week, you can make an appointment to meet with your Lord and Savior. Every day at 6:30 in the morning, we do have our Power Hour where you glean the most important lessons for you to find strength to face each and every other day. And on Wednesday, we do have our midweek service at 6:15 p.m. in the comfort of your homes after the labors of the day. Hear God speak to you. On Friday, as we conclude the week, we've got to listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life at 6:15 as we are ushered into a solace with our Lord and Savior. So join us on Mandara Online Worship Services as we hear God speak to us during the week. God bless you. Masiko angu asimiswa pano andi sombo putike nire pano domi andi sofika jiremba andi burita mumatope andi nisa ini pano oyo wangu wazarane rufarundi ichazo kuza mununuri wangu Jehova andiburita mumatope andimisa inipadombo nasi andibario Zake kuneni jene kunaka kwake kunewese Ichazo imbarupone sokwese Akarawese basimire mwari Dicha imbatsi zake kuneni jene kunaka kwake kunewese Ichazo imbarupo esokwese Akarawese basimire mwari Andibure samu matope Ona Andinisa ini parombo Nasi Aniparweyo Mumoyo Kukuza Alleluia Alleluia Andibure samu matope
Toda kukwasai mose panguva ino yatasanganiswa naMwari kuti tive nenguva yekutaura shoko nekuriteerera tiri pamwe chete. Toda kutenda Mwari nekutiunganidza zvakare munzvimbo dzakasiyana siyana nekuwana mukana wekuti tive nenguva yekumbowana zviviri kana zvitatu zvatingatore mukati meshoko kuti tirambe tichikura mukati mekutenda. Panguva inosati tatanga tichakumbira kuti tive nenguva yekunamata. Ngatisinzinye mumunamato. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai panguva ino yamatipa yekuti titeererane nekutaurirana nezveukuru hwenyu. Tibatsirewo Mwari panyaya iyi, nyaya inotinetsa mukati meupenyu, mukati medzimba, mukati memabasa, mukati menyika nepasi tenderere yamakasika imi Mwari. Tibatsirewo mukati memhuri dzedu kuti Mwari pakupedzisira tizive kuti tose takanga tiri mumunda uye tose tiri mumunda. Tibatsirewo sevana venyu, tinzwe zvamunoda kutaura sekunyora kwamakaita vhangeri iri. Totenda kuti muchatibatsira kupfuura zvinofungwa nevanhu mukati mekufunga kwedu nekuridudzira. Tokumbira Mwari kuti dzenyu pfungwa dziende pamberi mukati mekuridudzira nekuriverenga nekuriteerera. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Panguva ino toda kuti tiverenge vhesi yedu ichatitungamirira, chapter ichange ichititungamirira panyaya yedu yanhasi. Tingazotaura hedu zvimwe zvakawanda asi regai tiende pana Genesis chapter 37. Genesis chapter 37 tiverengerei kubva pavhesi ya1. Yes. Zvino Jakobho wakagara munyika youtorwa wababa vake. Yes. Munyika yeKenani. NdiJakobho Marudzi aJakobho ndiwo. Josefa wakanga ane makore ane 10 akafudza makwai pamwe chete navakoma vake. Wakanga achiri mukomana pamwe chete navanakomana vaBhiya navanakomana vaZipa, vakadzi vababa vake. Josefa akasiva kudzidzisira kuna baba vavo. Verse 3. Yes. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose, nokuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Akamuitira nguo yakanga yakareba ina mavoko. Yes. Vakoma vake vakaona kuti baba vavo vanomuda kupfuura vakoma vake vose, vakamuvenga, vakasagona kutaura naye nomufaro. Mira ipapapo. Toda kumboona nyaya imwe iri kutongonakidza yandiri kuona panapa. Iri kutiyo Jacob nhoroondo yake mukatarisa pavhesi ya2. Taakuda kupuhwa nhoroondo yaJacob. Bhaibheri riri kuita chimwe chinhu chinoshamisa panyaya iyi. Riri kutanga nyaya yaJacob ichitangira pana Joseph. Mukatarisa Joseph, mai vake ndo vaiva mwana waRacheri nemunin'ina wake Benji. Ngatiwirirane kuti pamusoro paJoseph paine vakoma vakanga varipo, vana Rubheni vaiva vana vaLea. Ndangoti Lea, Jacob anga ane madzimai mana 4. Lea akaita vana vake vanoti Rubheni, ndobva aita Simeon, ndobva aita Levi, Judha, Isaka, Zebhulamu naDhaina. Ndovaiva vana vaLea. Then mushandi waLea kana kuti maid waLea ainzi Ziripa akaita Gadhi naAsha. Ukazotarisa Rachel akazobva aita Joseph naBenjamin. Then Bhiya akazoita Dhani naNaftali. Saka toda kuti tione kuti pari kutaurwa nyaya yemuchapter 37. It seems kuti history yaJacob iri kunotanga iri pana Joseph. Chinotipawo ningirikini yekuti tive nemuedzo kuti tifungidzire kuti nyaya yatiri kuverenga panapa is much iri kutaurwa pamusoro paJacob sababa vari kutanga nyaya, but the sender yenyaya yedu ndiJoseph. Why pasina kutaurwa nyaya yaRubheni naSimeon, varume vakanga vakasimba, Rubheni being the firstborn,
vana Gadhi nana Asha nevamwe vakadaro, vana Zebhulamu nana Levhi. Saka tiri kuona sekuti pfungwa yatiri kuda kuti titarisane nayo nhasi, toda kutarisana nenyaya yaJosefu. Zvikanzi Josefu akanga achifudza makwai nevakoma vake, vana vaBhia nevana vaZiripa, vana vemadzimai ababa vake. Hatidi kudwela zvikuru pamusoro peripoti yakapiwa naJosefu, patiri kuona sekuti patinonoenda pavhesi ya3 kunonzi Josefu aidiwa zvikuru naJakobho kana naIsraeri. Zvikanzi aidiwa zvikuru pamusoro pevana vake vose, nekuti akanga ari mwana wake weuchembere, kana kuti akanga akura. Paakamuita akura, akamuitira hembe yakanga yakanaka kudarika dzevamwe vose. Zvikanzi asi vakoma pavakaona kuti Jakobho kana Israeri anoda mwana uyu kudarika vose, zvikanzi vamwe vake vakamuvenga ende havana kuzokwanisa kutaura naye zvakanaka. Toda kuti titarise nyaya yekuti iri rinokwanisa kutoitawo dambudziko, asi haisiyo nyaya yedu yanhasi, yekuti mafevhazi anoitika mukati medzimhuri anokwanisa kuunzawo machallenges mukati merelationship. But pfungwa yatoda kubata ndeiyi, hatinyatsowana patinoona Jakobho achikambenera kuti adiwe nababa. Hatinyatsowana Jakobho achinokumbira hembe, Josefu kunokumbira hembe kuna baba yekuti ndipei hembe iyi mundigadzire a coat of many colors. Tinonzwa Jakobho ari recipient kana kuti achigamuchira hembe yabva kuna baba yavakagadzira sekufunga kwavo sevatana. Asi chakaitika ndechekuti vakoma vachiona Josefu ari kupiwa hembe, they were not happy with that. Instead of going to ask the father kuti chii chiri kuitika, they did not do that, but they exerted their hatred pana Josefu. Rega nditini vana vaMwari mukati meupenyu, musoro wedu wenyaya uri kuti iwo tanga tiri mumunda tose. Zvinokwanisa kuitika kuti mukurarama kwedu pane zvimwe zvinhu zvandisina choice kuti ndinazvo, zvandokwanisa bedzi kuti ndakatozvarwa ndiinazvo. Some things we cannot explain. Patinogara mukati menharaunda, mukati medzimhuri, pane zvimwe zvinhu zvakangwerikana zvatongopo, zvekuti kunyangwe iwe watokura, you don't have the powers even to reverse. Ndonyaya tiri kusangana nayo panapa. Regai ndikotora muenzaniso kuti zvinhu zvatiri kutaura zvinowanikwa mumhuri, zvinokwanisa kuwanikwa muchechi, zvinokwanisa kuwanikwa musociety, zvinokwanisa kuwanikwa munyika. Kuti pane zvinhu zvinotongori nevanhu zvekuti ivo vanazvo havana mhinduro yekuti zvakauya sei. Vasinazvo vanozviona zviine vamwe, havana mhinduro nekuti pazvakarongwa zvanga zvisiko. Rega nditi kuvana vaMwari panguva ineyi, ngatiregei kunetsana nezvinhu zvakabva kuna baba. Pane vamwe vanhu pakati pedu vane zvipo zvekuparidza. Pane vamwe vari pakati pedu vane zvipo zvekuimba. Mukati memhuri chaidzo dzatakatozvarwa, kune vamwe vakapiwa zvipo zvaacademics, kutogona kuchikoro. Zvinhu zvakadaro hazvikwanisi kugadzikira pasi kugara dare kuti ko iwe sei wakazozvarwa uchigona nesi, nekuti pazvakaitika ndakanga ndisipo. Dai Josefu akagara dare nevakoma, vaigara pasi kuti ko nhaiwe hembe yauinayo iyi, hembe yawakapfeka iyi, wakaiwana sei? Dzimwe nguva Josefu aingoti kuvakoma, endai mubvunze mudhara. Rega nditi kuwana vaMwari, pane zvimwe zvinhu zvinotinetsa mukati memhuri, pane zvinotinetsa mukati mesociety, pane zvinotinetsa mukati mezvikoro, pane zvinotinetsa mukati mechechi, pane zvinotinetsa mukati menyika.
Indiona sekuti ichokwadi vana vaMwari kuti dzimwe nguva tinonetsana nezvinhu zvakabva kuna Baba. Zvandiri kureva ndezvizvi, ndezvekuti mukati mekwaya imwe chete mwaane bhesi mwaane tena. Haikoni kunetsana nazvo, zvakatonaka kutoenjoya kusiyana kwemapasiyo nekuti mudhara akatipa. Musandinetse, ndisakunetse pamusoro pehembe yakabva kuna Baba. Kana tiine mubvunzo pamusoro pekuti sei uyo ari muparidzi, ngatibvunzei Baba. Kana tiine mubvunzo kuti sei hembe iyo pane uyo ari muimbi, ngatibvunzei Baba. Kana tiine mubvunzo wekuti sei uyo ari murefu, ngatibvunzei Baba. Mukati memhuri yedu isu kune vamwe vakatoreba kudarika ini. Mukati memhuri yedu kunotori nevamwe vapfupi kuneni. But kunyangwe zvakadaro, zvinhu zvakabva kuvadhara. Nekudaro hatingaiva nemubvunzo pamusoro penyaya kana kuvengana pamusoro penyaya. Zvakakosha vana vaMwari panguva ino kuti dai taibvuma nekugamuchira zvakabva kuvadhara. Kana tozvigamuchira, muchaona kuti hatiite dambudziko iri rakaita zvakanzi vakoma havana kutanga kutaura nemufana zvakanaka. Zvazviri kureva apa ndezvekuti kunyange mufana aiuya nenyaya yake achitaura zvakanaka, ruvengo rune dambudziko rekuti, kana kuti jealousy rine dambudziko rekuti kunyange pakutaura pamazita, kunyange pakutaura pamusoro peupenyu, runounza kutaura kune hasha. Verse 5, verenga tinzwe verse 5. Zvino Josefa ndobva arota hope akavaudza vakoma vake. Yes. Ipapo vakanyanya kumuvenga. Akati kwavari, mira, Josefa akabva arota hope. Ndoda kuti tione nyaya iyi. Josefa paanorota hope aitoziva kuti vakoma havabude, aitoziva kuti vakoma havamufarire. Josefa arota hope. Ndoda kuona pfungwa iri kuburitswa naJosefa inondifadza yekuti ini semuKristu ndoti Mwari ndibatsirei panyaya iyi. Pane nyaya iri kunzi panapa, Josefa akarota hope. Arota hope, akaudza vakoma vake, akaudza vakoma ivavo vasikataure naye zvakanaka ivavo. Ndo vaakaudza, dai ndandini papfungwa dzangu nepfungwa dzevamwe vangu vakaniteerera nevakanitarisa, dai tiri pamwe chete, dai ndanga ndirini nekafungiro kako ikako nekangu kekuti vanhu vanokuvenga, vanhu vasingade, Mwari wokufemera kuti akurotesa hope. Mwari wokurotesa hope dzisina kurotwa nevanokuvenga. Vanokuvenga hope vadzishaya avapo. Uri kunyatsoona kuti ndarota hope dzaunoona dzine zvadzinoreva. Ini dai ndandirini newe, chandinofungidzira naturally I would not stay with them. Ndakaona vanhu mukati medzimhuri vekuti Mwari avaitira avaratidza muono uko vari kuenda. Vamwe havanotombotaura mhuri kuti taakuenda kuUK. Vanhu vakatozozviona paFacebook nekuti waiti vanokuvenga. Vamwe vanhu pavakatanga mabhizinesi vakatanga kazirikiti nekuti vaiti mumhuri pane vanovavenga. Vamwe vanhu pavakatanga kuizini kunotenga mota, it was just a surprise kumhuri. Why vaiti mumhuri pane vanovavenga? But ndoda kuti munhu waMwari utarise chiKristu chako nechiKristu chaJosefa, kuti Josefa ari kuziva kuti vakoma havandide, vakoma vanondivenga. Mwari otaura naye, dai ndandiri ndaibva ndati, vakomana regai ndikutaurirei, kana mava muchinetseka nehembe chete yakabva kuna mudhare ine many colors, ndabuda nhasi kuti ndikuudzai kuti I had a dream. Ndoda kuudzai kuti munondivengera mahara, inini ndiri murotini. But kwanzi Josefa anoti arota hope anoenda nadzo kuvako. Ndarota ndini, but mukati memusha mune vakoma. Pane vanhu vakawanda vanorota hope dzakanaka. Pane vanhu vakawanda vane muono wezvikomborero zvakawanda. But there are times when they fail to come to the scale yaJoseph. Joseph paanorota hope, unoudza vakoma chaivo vanotomuvenga. Iwewe pawakarota hope hauna kuudza even baba vanotokuda chaivo,
hauna kuodza kana elda kunyange vaunotiza kuti vanokufarira. Wakakunuka nyaya yako, rega ndikuudze Joseph, paunorota hope. Yesu uri muroti, but hope dzako dzinoda vakoma. Navanhu vakawanda vane brilliant ideas. Pane vanhu vakawanda vane zvakawanda zvavakafemerwa naMwari kuti vaite. But how many of us qualify panyaya? Mamukuziva here kuti vari kunzi vakoma naJoseph ndikapazasi mbijana. Tarirai takanga tichisunga zvisote. Yes. Vonei chisote changu chasimuka chikaramba chimire. Ndikaona zvisote zvenyu zvichikomba changu zvikakotama pamberi pechisote changu. Yes. Zvikanzi chiroto chandarota ndechichi vakoma. Ndarota ini ndoda kuti ngoona pfungwa yaJoseph itibatsire semaKristu kuti mukati mesociety, mukati memhuri, mukati memusha, mukati menyika, izvi daita izviteedzera zvitaita maKristu ari nanizvo. Joseph anoti vakoma ndarota hope, ende Joseph asiyana kana neNebhukadhineza panyaya. Joseph hope dzake ari kudziziva, ari kunyatsoziva karotero kaaita. Nebhukadhineza akashaya hope. Uyu ari kunyatsoziva karotero, ende ari kuziva kuti karotero kehope. Musi uyu ndoda kuti ndingotarisa Joseph arota hope kuseni dai ndandirini newe muteereri, newe hama yangu wakanditarisa, nemanyawa atinoita pamusoro pehope, dai ndandirini Joseph musi uyu. Autinyaziva kuti vanhu vari pano vanosindirenga, but I have one joka riri muhomwe randoda kuvashowa nhasi. Number 1 mudhara vanondida, vakatondigadzirira hembe. Ndaibva ndamuka kuseni ndopfeka hembe, the coat of many colors, ndofamba payadhi ndichiridza muridzo, ndichipfuura nepana neRubheni nepana naSimeoni, ndichivaka muridzo kangu kekuchechi kane mashoko anoratidza kuti Mwari apfuura nekwandiri, kane mashoko anoratidza kuti vamwe vese vari panapa hamuna kunzwa zvandanzwa. Ndichipfuura nepano naGadhi nanaSimeoni, ndichiridza muridzo, ndichivabvunza kuti Joseph chii chiri kuitika nhasi. Ndovadzwa kuti vakomana, it has gone beyond the coat of many colors. Nhasi ndoda kukuudzai kuti kana muchindivengera nyaya yamudhara, nhasi I have something that did not come from the old man uyu watinogara naye pano. Ndoda kukuudzai kuti nhasi ndaenda beyond the coat of many colors. I want to prove a point yekuratidza kuti inini ndindine yese pakutaura kwevafana vanhasi. Joseph aipfuura achiridza muridzo oti chii kuti ndarota. But aikwanisa futi Joseph. Ndoda kutaurai kuti mukaverenga chapter 35 yaGenesis inoti mai vake vakafa pavanga vachizvara Bhenji. Saka mama naJoseph mamwina Bhenji naiye vari 2. Akadaidza kuti Bhenji uya kuno, siyana nevanhu vese vana vaBhiya, siyana nevana vaValiya, siyana nevana vaZilpa, uya kuno timboita chekwedu. Voenda parutivi vobva kuti mufana, I have dreamed. Ndarota, unoziva ndarota ka ningirikini tiri mumunda. Hope dzacho dzaibva dzatova compromised because tiri mumunda yaibatanidza vana vevana mai vasiri vamai vavo. But Joseph was faithful to the dream. He comes to the brothers who hate him. Anosvika kuti vakoma, kurota ndarota, but pane hope idzi. Blessed are those vekuti kunyange vachiziva kuti baba mukuru vanovavenga, vanovapa nzvimbo yavo. Kunyange vachiziva kuti baba vako havanzwisise, unovapa nzvimbo yavo. Vangani vana vedu, vangani hama dzedu dziri muchechi nhasi, imimi makanditarisa, vekuti nyaya yatiri kutaura iyi, Mwari akakupfekedza a coat of many colors, but when you received that blessing, extra blessing yedream, wakapfeka many colors, ndobva wataka kutendera to show them off, kuvaradza kuti right, God has taken us to another level.
ndobva watotanga chimbo uchiimba zvako, Jesu ane musaneni, wanditora apa wandiisa apa, kusvotesa vanhu vaunoziva kuti ava vanhu vanondivenga. Pawakabva pahembe the coat of many colors, waona kuti vanhu vakuitira zvose zvakaipa pamusoro pe the coat of many colors. When you received the dream, wakapfeka the coat of many colors nevoisi rakanaka, wanditora apa wandiisa apa, wandibvisa apa wandiisa apa, uchiimba chimbo chinoratidza kuti Mwari was on your side, not with Joseph. Joseph anoti kunyange vakoma vachindivenga, kunyange vakoma vachindivenga, vakoma ndarota hope. Zvikanzi anobva ati kwavari, ndarota hope idzi vakoma. Kuti tingoita pende yepicture. Vakoma vakagara pasi, since vaiva vanhu vari vaitaura naye nehasha. Paanosvika mukoma Rubheni, ndachikumbira ndikuudzewo zvandarota. Paanoti dadanurei hope, vanobva vadaiti uyai munzwe mufana waya zvaataura futi pana. But pfungwa yandoda kuti ndibate ndeyekuti Joseph anoti takanga tiri mumunda muhope, haana waakabvisa because zvakabva kuna Mwari. How many times mukati muupenyu yekuti Mwari atikomborera pagarment of many colors, ari kutitora to the next level. Pane vamwe vanhu vatinobvisa kuti no, vanhu ava pandakaisonderwa hembe yakanaka, they did this to me, so next time they should be out. Padream vana vaMwari pane vanhu vaifanira kusara kunze kwehope idzi. But Joseph haana kudaro, kuti vakoma taiva mumunda. Andikuudzei vana vaMwari, angadai akaudza mwana wamai wake vari vega taiva mumunda, angadai akaudza pakati pavo pamwe pane vamwe vaimunzwira utsitsi oti taiva mumunda, that statement yaingokwana. But anoti here, according to the dream I have to be faithful to the giver of the dream. Everyone akanga ari munda, vakoma vangu vakanga varimo vesa, vana vaBhiya vakanga varimo, isu vana vaRakeri tatirimo, vana vaZiripa tanga tirimo, vana vaLea tanga tirimo. How many times vana vaMwari panguva inei, vanhu vechechi, where we want to eliminate the sons of Leah from the sons of tiri vana vaRacheri vawana chiroto. Benji ndiye angadai akaudzwa nyaya, but kangani mukati memachechi, kangani mukati memaconference, kangani mukati memaoffices enyika, kangani mukati medzimhuri, where when someone receives a blessing from God, awana dream mumba maRakeri, then you do away with the sons of Leah. Kangani mukati muupenyu uyu Joseph watoda kuenda kudenga rimwe chete naye, anoti vana vepachipari, munoziva kuti vana vaMwari dai taimboziva hondo iri muzvipari umu, dai taimboziva hondo iri mukati medzimhuri umu, dai taimboziva hondo iri mukati menyika chaimo kupolitics uku, dai taiziva hondo iri mukati memachechi. The son of Rachel idzwai vana vaMwari. Bata history zvakanaka. Pachapter 55 yaGenesis, Rachel akanga afa. Joseph had that power of running away with the dream. Aine munin'ina wake voita chekumba kwavo, vamwe vese ava vana mai vavo vaivepo, vamwe vese nemabrothers avo. But Mwari haana kudaro, anopa Joseph, anopa chiroto kunherera yakafirwa namai. Adaro, then it was time for him a stage to show off. Right, vakomana, chiroto chiri kumba kwedu. Regai ndikuudzei maKristu mukati meupenyu hwatiri kurarama. Mukati meupenyu hwatiri kurarama pane vanhu vakawanda vakaitirwa zvikuru naMwari. But when it came to execution yekuita zvinhu, they eliminated the sons of Leah. Vakabvisa vana vaZiripa, vakabvisa vana vaBhiya, ndobva vasara vari mumhuri mavo. Unfortunately, they short-lived the dream. Anoudza vakoma uyai, ndarota hope.
vangani vana vedu, vangani hama dzedu, vangani vanhu vechechi vekuti zvinozvi mwana wako anorodzwa nevatoro, iwe uripo, anorodzwa nevanhu vekuchechi. Mwana wako ndo vanomurodza. Handina kuti zvakaipa, maelders, mabradha ekuchechi, hama dzekumusha kwako kwawakazvarwa, hauchada kudziona nekuti at a certain time vakakuitira zvakaipa. Dzidza panyaya yanhingirikini yaJoseph ari kuti aiwa, kana iri nyaya yehope idzi tese tanga tiri mumunda. Inzwai vana vaMwari, mukati mekushandira Mwari, mukati mekuita basa mukati mesociety, mukati mekuita basa mukati menyika, kana paine chinhu chinofanira kuitika ndechekuti kunyangwe hama neshamwari tisingawirirane, don't eliminate the sons of Leah. They are part of the dream. Joseph anoti tiri mumunda, tanga tirimo mumunda. Inzwai vana vaMwari, mukati mehope idzi dzisinganyepedzi, mwaimbi vachimba hope idzi hadzinyepe. Ndarota ndiri mukati medenga, I have a dream that keeps me going. Mukuimba imomo, kana ona hope, don't eliminate the sons of Leah and the sons of Zilpa. Joseph anoti vakoma, tatiri mumunda, taenda ndiri nevakomana. Pane vamwe vanhu handasati udza mukati memunda, handaivaudza imi kuti mamurimo. Pane vamwe vanhu handaisapinza mukomiti iyi. Uyo ari kuti mukomiti vakomana hwekuno tinovengana hedu. Vakoma ndozoti hamuninzwise nekuda kwehembe iri, idhende iri rinobvaruka rinopera, but tiri mumunda, hope dzati tiri mumunda. Regai nditi kuvana vaMwari, mukati mechikristu chatiri kurarama nhasi, chikristu chashaya simba nevanhu vane mweya wekutsiva. Chikristu chashaya simba nevanhu vasinganzwisise what it means at every stage. Tiri kutaura kuti kudai so vana vaMwari, kana tiri kutaura nyaya yevanhu vekwachipunza, kunyangwe ndiri mufundisi panonzi vanhu vekwachipunza mira yapo, ndinonomira navo nekuti tese tiri mumunda wekwachipunza. Tiri kuti isu mukati menyika munomu, mukati mesociety, kana muchibva kwamunobva, kunyange makamboburana sei mbodzidzaiwo pana Joseph, vana sekuru ndivana sekuru, vana mbuya ndivana mbuya. Kunyange ukazoita zvikuru zvakadii, munoziva kuti handidi kuti ndikunyepei chechi. Kune vanhu vanoshinwa mukati meupenyu hwatiri kurarama, kune vanhu vanotoshinwa vekuti mukati meupenyu zvavakakuitira so, kana wakazvitarisa tichazoibata nyaya yekumberi, zvavakakuitira so unonyatsoona kuti there is no need to tell them about your life. Wakaipa anokudza kuti you have a life to run, upenyu hwako ndehwavo, you have the money. Vanhu ava pavaenda kuchikoro ndo vakakuitira zvakata, vanhu ava pavakaenda pakati ndo vakakuitira zvakata. Mwari okuregera zvake okutora to another level, okuisa padream inoenda kure, osvika ipapo manje obva kuti padream iyo ndopo waakuda kutsivira avo vepahembe. Munhu waMwari, panguva yatiri kurarama pane vanhu vakaitirwa zvakawanda mukati meupenyu, but when the dream comes, baba ndibaba. Kana hope dzauya, mai ndimai. Kana hope dzauya, elder ndielder. Kana hope dzauya, pastor ndipastor. Kana hope dzauya, go and tell your brothers about the dream. Anzi mukomana uyu anoenda kwavari, osvika pavari, verse 8 inoti kuti vakoma vake vakati kwaari, ko iwe uchabata ushe pamusoro pedu kai? Ko iwe uchava nesimba pamusoro pedu kai? Vakanyanya kumuvenga nekuda kwekurota kwake namashoko ake. Verse 9 akapa makurotazve, akavaudza vakoma vake akati, tarirai ndarotazve dzimwe hope, ndakaona zuva nomwedzi nenyeredzi dzine 11 dzichikotamira pamberi pangu. Akaudza baba vake navakoma vake izvozvo. Joseph, baba vake vakamutuka maona manje, vakati kwaari, kurota kwako uku kurota kani? Ini namai vako navakoma vako tichava takakotama pasi pamberi pako kani? right.
Asi muri kuona hope idzi ukadzitarisa, Joseph ari kuti takanga tiri mumunda, right? Ndobva atipa zviswa apa changu faithfully he did a faithful report about the dream. Tatiri mumunda, patatiri mumunda umu tese taiva nezviswa, bata pfungwai, tese taiva nezviswa. Patiri mumunda waMwari, vana vaMwari, tese tine zviswa. Patiri mukati memhuri, tese tine zviswa. Patiri mukati menyika, tese tine zviswa. Patiri mukati mesociety, tese tine zviswa. Patiri muchechi, tese tine zviswa. Chakazokosiyana ndechekuti chimwe chakazonomira, zvimwe ndobva zvakotama, but tese tanga tiri mumunda. Saka chine basa pahope idzi ndechekuti tese panyaya yehuswa tiripo, tese pamunda tiripo, tese tatiripo tichitsvaka uswa. Chazosiyanisa, chazounza hasha panyaya ndechekuti chimwe chakamira. Kana paine chinhu chauraya society yanhasi, kana paine chinhu chauraya chechi yanhasi, kana paine chinhu chauraya nyika yanhasi, tese tiri muZimbabwe, tese tiri muchechi, tese tiri mumhuri. Chauraya mhuri dzedu especially in Africa ndechekuti chimwe chiswa chikamira, zvimwe zvikakotama yowe zvaipo. At any given time, mukati memhuri, mukati memunda, Joseph ari kuti akomanaka, kana pamakuno ini ndauya nehope nekuti ndakarota zviri zvemumunda, imi chitsananguraiwo zvemumunda. Vakoma pavakanoona hope, hongu ndoda kufungidzira kuti vakadziona zvakanaka, but interpretation yavo manje yakaenda pasipo. Ngandikuudzei vana vaMwari, kana paine chinhu chakaoma mukati meupenyu hwekurarama mumhuri, kubasa, munyika, muchechi, kana paine chinhu chakaoma, ndechedu vana vaMwari zvekuti hope dzatapiwa pamusoro pemunda wedu tinodzinzwisisa, toona kuti tinotobudirira mumunda ndinedu, but toramba kuona chiswa chakamira. Zvinoitika mumhuri izvi, zvinoitika kubasa, zvinoitika muchechi, zvinoitika munyika. Zvikanzi Joseph akaita, zvikanzi varume hope ndedzedu idzi. Atarisa, anorota futi, anorota futi. Ndobva arota zvikanzi akaenda, zvikanzi vakoma ndauya nedzimwe hope. Munoona Joseph anga aine chatingati chivindi chekuti inini ndonyatsoona kuti Mwari apa ndibatsireya. Ndoudza munhu nyaya yangu kaviri, achindizhinyura nekurudza mashoko ane simba. Ndoramba ndichienda ikoko. Vazhinji vedu vari kunzwa nyaya iyi yezvinezvi. Uri kunyatsorangarira kuti pahembe ndakapaona. Mwari akandipa hembe yakanaka, Mwari akandipa chipo ichi, Mwari vakandipa upfumi. Zvavakandiita pandakatanga kupfeka hembe, handingavaudze pamusoro pehembe. Ndinokwanisa kunge ndiri kutaurira mumwe munhu panguva ino kuti pavakapfeka hembe vanhu vakaseka, pavakapfeka hembe unoti vanhu vakandirombera vakanokanda mushonga, pavakachata vakandiitira zvakati, pavakapfeka hembe kekutanga. Pakazouya hope, wakaita sei? Pakauya hope, wakaita sei? Pakauya hope, hongu vakakudaro pahembe. Shuwa vakataura vakaseka, ukanzwa vamwe vachiti hafu akaita mwana pahembe. Coat of many colors, pavakaenda kuchikoro vakaseka kuti unoiwanepi fizi. Coat of many colors, coat of many colors, pavakapinda basa vakati kana anoendepi. Coat of many colors, coat of many colors, pavakapinda muchato vakati hauti mwana. Coat of many colors, vamwe vakatoramba kuuya pamuchato. Coat of many colors, pavakapinda mugrupu uchipa vakati unopaparika nesoprano. Coat of many colors, pane mashoko akataurwa ipapo. But when you came to the dream, how did you respond to the brothers? Did you keep the dream? The dream? Kuvana vako, did you keep the dream? Waikwanisa kungonoimba na benji.
waikwanisa kungonoparidzana bhenji. Vangani vedu mukati mekurarama kwatiri kuita at all levels of the society, including the church, who are operating on cliques. Nekuda kwekuti pa-coat of many colors you were not treated well. Joseph anoti kunyangwe zvakadaro maelders asina kundibata mushe pa-coat of many colors, they are still my elders. Kunyangwe asina kundibata zvakanaka pamuchato wangu, they are still my pastors. Kunyange wasina kundibata zvakanaka pakati baba mukuru havangarove pamuchato wangu vanofana kuuya. Pa-coat of many colors pane zvavakandiitira, but pa-dream I have to dream on. Ndichivaudza zvakare madreams. Mwari atibatsire panyaya nekuti vazhinji pa-coat of many colors ndopatiri. Zveshuwa wakapiwa zvipo naMwari. Hazvidi referendum, hazvidi vote kuti vanhu vazive kuti unazvo. Zveshuwa. But it's unfortunate kuti wakamira pa-coat of many colors. Wamira pa-coat of many colors, wapiwa dream, ndobva wakipa dream to your brother Benjamin. But Joseph haana kudaro manje. He took the dream to Reuben. Akaenda kuna Simeon, akaenda kuna Levi, akaenda kuna Judah, akaenda kuna Isaac, akaenda kuna Zebulun, akaenda kuna Gad, akaenda kuna Asher, akati my brothers, I've dreamt again. Ndarota manje, nhasi tatisiri mumunda. Kuratidza kuti chinhu ndechedishi. Tarota zvemuchadenga. Mudenga ndo mune nyeredzi, ndo mune zuva, ndo mune mwedzi. Izvi muchadenga muzoona kuti each one of us kana takuenda munyaya yedenga iri nyaya iri kuonanga bedzi pakuti chinhu ndechedu ichi. Chinhu ndechedu ichi. Ndechekumba kwedu mumunda taiva nezviswa tese. Muchadenga tese either munyeredzi kana izuva kana mwedzi. Tese tine kachiedza katinako. Chinhu ndechedu ndauya futi vakoma. Zvikanzi aiwa handikamirire pano vakoma makambopopota pai. Ndobva audza nemudharo. Zvikanzi mudharo chinhu ndechedu ichi. Chakusanganisira vabereki. Regai ndikuudzai vana vaMwari panguva ino shoko ranhasi. Shoko ranhasi riri kuti iro. Kunyangwe tiine madifferences mukati memafamilies, musociety, mukunamata, mukati menyika chaimo mune zvematongerwo enyika, anofanira kumbosiyiwa parutivi mombozvibvunza kuti tiri vana vanhu. Shoko randinofungidzira kuti rakasimba pana Jacob. Jacob akatarisa kusiyana kwemadzimai ari 4. Akati asi inini pahope idzi ndiri ani? Ndiri mwana waJacob, ndiri mwana waIsraeri. Hongu Simeon naReuben naLevi naJudha vana vaLea, but tiri vana vaJacob. Ngaindiudze vana vaMwari panguva ineyi kuti kana paine chinhu chinodiwa mukati mekunamata semaKristu ndechekurangarira nyaya iyi kuti tese tanga tiri mumunda. Whether zvipo zviuswa zvakapfugama kana kuti pane chimwe chakamira, tese tiri vana vamambo. Muimbo werwiyo obva ati tiri vana vamambo, toimba parwendo. Jacob ari kuti Joseph ari kuti kuna Joseph wanhasi, yes my brothers, haana kubata musha pa-coat of many colors, but Mwari akupa dream, include them in their dreams. Haisi nguva inei vana vamwe yekuswera vanhu tiri muzvikwata. Haisi nguva yekuparadzana. Why is it that Africa is a bleeding continent? Ine maresources ose ayakapiwa naMwari. Yakapiwa zvose zvekudya nezvekunwa. Mvura yakanaka iri kuAfrica. God rakanaka riri muAfrica. Mari chiko chamukataure matondo, masango akanaka, nyama dziri musango dziri muAfrica, fish yakanaka iri muAfrica. Why is Africa poor? It is because Africa forgot that tiri mumunda, and it has become a war zone. Sei sangano rikusina kupfuma, sei machechi achinetsana, takakangama kuti takadanwa tiri mumunda. Mumunda imomo manje pane vachamira, pane vakamira, pane vakapfuga masiri mumunda. Mudenga imomo nyeredzi dzirimo, zuva ririmo,
mwedzi mwedzi haungamiriwoga zuva haringamiri tese wani tiri unoziva dai Joseph hope dzake dzechipiri dzakakonfema nyaya yake yehope dzekutanga dai akatanga kuti tiri muchadenga indobva ndaita zuva vamwe mese mamusipo chichaitika but munhu wese ndiri kutini panguva inei tiri vana vaMwari. Joseph akanzwisa kuti tiri vana vaJacob isusu ngatinzwisei kuti tiri vana vaMwari. Mwari akatidaidza mukati memunda tese tiri mumunda, mukati memhuri tese tiri mumunda wedu, mukati menyika tese tiri mumunda wedu, mukati mechechi tiri vana vamambo toimba parwendo. Saka zvakakosha ndezvipi? Ndezvekuti vana vaMwari, vana vaLea tiri vana vaJacob, vana vaBhia tiri vana vaJacob, vana vaZiripa tiri vana vaJacob. Ini vaRachel vacho vanemba yapinda chiroto zirai kuti havakoma venyana. Pane vakawanda vari mukati mesangano mukati menguva inei. Vandikati inini vana vaRachel, vana vaRachel kana mawanawo chiroto udzaiwo isusu vana vaRea. Kana isusu vana vaRea tawanawo chiroto but panyaya iyi handei kuvana vaRachel. Musaite chinhu chomupamenyu. Kana tikadaro tikanzwisa kuti tese tiri vana vamambo tinoimba parwendo, Jesu ariye mutungamiri pakupedzesera. Kana basa richinge rapera, apo basa rinopera tinoenda kumusha irregardless of color and height, irregardless of wealth nepoverty, irregardless of region and religion, irregardless of political affiliation. Kana tichinge tadaro Jesu ari mutungamiri, vana vaIsraeri vanoenda kumusha, toimba nziyo toenda kumusha. Pakupedzisira panodanwa vatsvene, we shall all understand that there shall be no color to a soul when everything has been removed. Vana vamambo vanoziva kuti tese takanga tiri mumunda. Mwari atikomborere, Mwari vatiropafadzi. Apo patichanamata, namatira nyaya yekuti usavige zviroto kuvana vaRea, usavige zviroto kuvana vaBhia, vaZiripa. Ngatimirei tiri vana vaJacob. Israeri apa akanga atoshandurwa zita. Hatimirei tiri vana vaIsraeri, tiri vana vaIsraeri, kwete Israeri waJacob akatomboba mbudzi. Tiri vana vaJesu. Jesu ari mutungamiri, toimba parwendo. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nenguva yamatipa yekuti tiri vana venyu. Patinorota ngatinzwisei chinhu ichi. Tese tiri mukati mesangano renyu, makatidana mukati memunda wenyu. Tipewo pfungwa yekuti kusiyana kwedu nezvatiri, mawaniro, kudzidza, kupfeka, kwatakabva nendudzi dzatakabva, kunyangwe mukati menyika yeZimbabwe, kunyangwe mukati yemhuri dzedu, tizive kuti kana muchinge matidana tese tiri mumunda. Tikomborerei muve nesu muchitiitira zvinodarika zvatataura mukati memharidzo iyi. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Tiri vana vamambo, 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 tiri vana vamambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, isu hatichazotyi, titerere kwaari, toimba parwendo. Tiri vana vamambo, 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 tiri vana vamambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Yesu hatichazotyi, titerere kwaari, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, kumusha, kumusha,
toimba parendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parendo. Atireki kuimba moyo kushinda dakarati shika toimba parendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parendo. Atireki kuimba moyo iri kushinga dakarati shika toimba parendo. Atireki kuimba moyo iri kushinga dakarati shika toimba parendo. Atireki kuimba moyo iri kushinga dakarati shika toimba parendo. Basara perandino yenda kumusha ukakufa kunopeka kusafa. Dichamsiwa mponesi apo achanzo uya iye anondigashira mumusha. Dichamsiwa apo ndichazomira naye. Dichamsiwa emanjati mumawako ake. Ndichazofara kwazo kuona uso wake, nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumkuta ngerudorone muta anondigadzira musha kumsoro. Dichamsiwa apo ndichazomira naye. Dichamsiwa emanjati mumawoko ake. Ndinotondera awa wadikanwi wakafa kuti ngerufuta patsana nawo. Apo Jesu auya nawo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Dichamsiwa apo ndichazomira naye. Dichamsiwa emanjati mumawoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urombo. Ndichaimba neveseri yorore kufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Dichamsiwa apo ndichazomira naye. Dichamsiwa
Majati mumaoko ake Dichamsiwa Apo ndichazomira naye Dichamsiwa Majati mumaoko ake Dichamsiwa Apo ndichazomira naye Dichamsiwa Majati muma